Tatalicious waburitsa message yekuti condolences kuMnangagwa family nekuti president weZimbabwe vakashayika musi wa1 April 2025 ari kutaura zvakare akati since vari president vakashayika hazvingoburitswi nekumhanya zvichazouya all in due time nekuti iye ari kushandisa masources evanhu vake vari nechemukati. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Izvi zvangoti siya takangoti kana nazvo nekuti musi weApril 1st ndozuva Karima Fool's Day. Tikati senyika tingabva tamanyiswa here kuti titambwe njoda yakadai aiwa bodo ko kana source yaTatalicious iri yekuti yaida kutomupa April Fool's message. But anyway, anyora iye 3 hours ago akati condolences Mnangagwa family tarasikirwa na president of Zimbabwe on the 1st of April 2025. Zimbabweans and the whole world, please join me in sending our deepest sympathy and condolence during this time of sorrow to Mnangagwa family. We are all shocked to hear of the tragic and timely death of His Excellency President Emmerson Mnangagwa. His loss will be particularly felt by his countrymen for whom he worked so hard. The memory of his brilliant leadership will, however, remain a source of inspiration and encouragement to all his friends, countrymen, and the world. In our native Shona saying, we say, Wafowanaka, meaning the dead must go in peace. Our thoughts are with the Mnangagwa family, and we pray that God Almighty and my great ancestors will show a warm comfort to the family. Mufambizi wakanaka fambai Moshe Shumba Murambui vabva vanyora vakati vedweka zvinhu zviri said indeed kuti mukuru wenyika abva angoitawo quick exit yakadaro tati chiti tichine time yekuti tionesane pamwe chete kuti nyika iri kuvakwa seiko nevene vayo. Vazhinji vati nhai Tatalicious ungabva watamba nenyaya yakaipa kudaro iri, ungabva watambawo nezverufu rwapresident wenyika iri. Tatalicious wati vedweka handisi kupenga, I am not crazy, handingatambi nenyaya yakadai, I cannot joke with the death of mukuru wenyika. I was told musi wavakafa chaiwo sehomwe yenyika, but I could not tell you because pachivanhu chedu mambo havataurwi zuva ravafa. It is my duty as the spiritual territorial commander of Zimbabwe to tell you this. Have anyone seen the president lately? Opakungobuditswa marecording avo akudara. I cannot tell you kuti vakafa sei sekuti cause of death. Muchaudzana zvo charamba ndo basa rake, but vakatisiya. Muchabelieve ini soon. Once again, condolences to the first lady Mnangagwa, the first family and beloved ones and friends. Ndiro omwe yenyika. Muchabelieve yenyu homwe hazvina anopikisa. Ndini ndakasarudzwa nematateguru makuru eZimbabwe. So Tatalicious ari kuti iye hapana chachinja panyaya yake, ari kuti iye haangambotambi nekufa kwemukuru wenyika kudaro, ari kutotsimbirira kuti guys ndo zvazvitori izvi. Zvakawanda zvakaburitswa naTatalicious, zvimwe zvacho zvaita sekutamba asi kazhinji kacho zvinozongoita true kumucheto. Isusu hatisi kutaura kuti pane zvatanzwa so far, but tiri kungoburitsa zviri kuitika mumastreets kuti kune message yakadai so iyi. Humwe kana yareketa guys munongozivawo kuti panenge pakaoma. Havana zvakare kuda kutaura musi waApril 1 because vaizoziva kuti nyika inogona kuzvidismissa as April Fool. Anditika ari kuti iye, you can call me crazy zvamunoda, but guys I am telling you the truth. Kana ndichinge ndakonewa apa mundibvise pachigaro se oreku yenyika. You could be right zvako manetizens akupindura akati kunyarara kwacho hakuna kumira mushe pamwe vakangamwa kumuka semunhu ane vascular dementia iya yatakaudziwa navageza kukanzi mukomana anomboita achiti kangamwe. Guys usabvume kupoziswa musi wa1 April matemaika
makatambiwa False Day mukaudzwa information iyoyo zvichizikamwa kuti aiwa imimi role yenyu ka Savhudu Princess osa Queen munobva maizadza muma streets out there sobva zvangoita kuti vanhu va lose focus pama signals ari kubva kuna Geza. Isusu tiri kuti takamirira signal kubva kuna Geza, musabve mada kuti distractor muchisa message yekuti tese ti relax tichifunga kuti munhu haachagoni kudya rinopisa. Chinogona kuva chiri chokwadi nekuti Daddy Hope Chingono vakabvunza vakati, I have a question, have anyone seen President Emmerson Mnangagwa today? Tobva tatoona kuti vanhu ava vanhu ve investigative journalism uye mukati imomo mune vanhu vanoshanda ku State House pano vanhu vanenge vachiburitsa information. Tumwe tuma questions so ndekwekuti titange kuva inquisitive nekuda kuzivisisa kuti president vari nechepapi. Saka ndo zvazoitika kuti vanhu vafunga kuti maybe guys ka ndo zviri kuitika muma streets, vamwe vari kutotya kuti Tadelicious achasvika pakusungwa nekuti ari kutaura zvinhu zvakadai. So zvinosungisa kaizvi zvekuti unoti kwai munhu ashaika iye ari mupenyu. Iyi nyaya yaDaddy Hope ndo yakazoita kuti vanhu vade kubvunzisisa kuti chii chiri kuitika. Daddy Hope vanongouya from Norway. Aiwa guys, I feel like Queen vari kurevesa hava wanzoita majokes seiwaya 90% of the time vane information yekuti chero Google chaiyo inenge isati yazviziva matemai vanenge vatoburitsa information yacho. Guys, these are serious allegations zvachose. Hamugoni kudeclare a life dead. We might not want kuti arambe ari mukuru wenyika but kuti tizowisha kuti vasvike pakufaka. Aiwa guys, sisi babatanya regai kudaro zvokwadi. Tinoziva Tadelicious anombotamba nevakomana vekwa Mnangagwa but recently pakaitika fallout nekuti anga busy kwa Geza achimanya muma streets achiti Geza make sure kuti unobudirira nekuti kana zvikaramba ndinodzokera seiko kuvana vaMnangagwa. Saka pakazongoitika quiet Geza achibva aita kunge pasina kuzorongeka. Vamwe vari kuti runyararo rwakazobva kuna Geza inyaya yekuti president vakabva vangoti siya mukomana achibva ngotora bag city akamirira kuti zvese zvichi unfolda nepesi yazvo. So kuri kunzi zvakare cause of death ichazoya naGeorge Charamba tichange takangomirira kuti tinzwe kuti nyaya yacho icha unfolda sei. Chatiri kungoti maybe president vazvibudire vataura kuti aiwa taingotamba zvedu nehomwe yenyika taida kuona kuti ichaita mugumo unengei wekufarira kutaura zvinhu zvisina maturo. So guys, ndo zviri muma streets izvi. Do leave your comments on what you think. Muri kufunga kuti yanga iri April Fool here kana kuti yanga iri nyaya yekuti ameno kuti tirasike pasignal yaGeza iri kuuya iri yerevolution number 2 kana kuti chii chiri kuitika. Maybe kune urwere ku State House kana kuti chii but silence yazongoitikawo iyi. Aiwa taifunga kuti president vachabuda vachitaura vachikomenta kuti revolution yaGeza iyi yavabatawo sei uye yacontroleka sei, anything to comment on that but there is nothing so far. Kugumira panyaya yekunzi mukomana Tagwire akapinzwa muCentral Committee hakuna dzimwe news dzakazobuda zvakare. President vasati vaonekwa nepublic kubva nyaya yekwaGeza. Saka vari kufunga kuti ichokwadi maybe wo vanenge vatisiya. But anyway guys, tichangomirira tichange tichingokupai zviri kubuda muma streets according to masources akasiyana tichadzifambira tichadziwana todziwinza ipo pano pa channel of choice. Thank you so much for watching.